kunzoka nyenga mumba kuzokutaparara munhu aida kururwa akabva apindura kuti ndozvamunoita. Mwana wangu arara mumumbi yake, akarara mumumbi yake. Changamire vanhu vakanga vakaripota nyaya yakazoti discharge vasina wekugara kusungwa chikugara, saka ndobva ava vazomhan'arao yavo nyaya yekuti vakatukwa pavakamboitaura chiti pakusvika tomboenda kanza mukatara hana mutasi nhasi uyu anonguva apuwa kutsamba haana kuuya nemari yedare kusvika parishi, saka anenge ndasunga kumba achiri kuenda kwati auya kutoratidza uso hwake here kwatiri anga achiti ari kuenda kutiko ndasunga kumba kamusorera Changamire vabvunza mubvunzo saka pindura mubvunzo. Samon ndakariona musi wa 15 ndakariona musi wa 14 asi ndakariona musi wa 15 chira kuti yanga iri chipiri chesvondo irori harina 2 weeks ndinatova Samon. Mutemo weSamon panogona kunzi handina mari unenge wakapuwa basa ra2 weeks unopara patsika ndopanozonzi ndawaenda wana $5 ndawana $20 ndatangatadzana kudai zvino from 25 up to now so ndanokwana zvichitotanika bobva mashayakana pamusoro Samon rakauya musi wechipiri hapana ana 2 weeks tati zvetumisaji ndakasa 5, 6, 7 years dzakafana. Anti amagona mkana kutsvaga mari ndizvo mari yedare kutsvaga naye nditsvaga kupanda madhesi amagona mkana kutsvaga mari yedare so mari muchibhero kufunga nyaya yekuzotombo kuzoona mashure menge yatonga nyaya sokuti tinozita umangari ndichapika namari yangu areza ndichataura zvisinga vandibatsiri taura chokwadi. Pamusoro ichakamira nhau yangu yokutanga ndekuingarenyika sorezo wakandituka ndokuchigo wambeu presidential nhau iyi yakaenda kwabushu mazuva ayo kunoku amba mamusati mako ikaenda kwabushu wakatadza kubhadhara kana ndezitouya kutoona kuti kubhadhara asi kutomboda ndo nhau yokutanga zvokuti ndinotongwa kwabushu akaramba kubhadhara yokundituka ndinotova nojudgment yacho. Wechipiri ndeyekuti choreso wakauya wachiti mwana wangu arara mumumbi yake, akarara mumumbi yake zvinova zvisiri izvo, akandisvibisa. Judgment yenyaya kwabushu wakandisvibisa kuda kuti mwana wangu akarara mumumbi yake. Shoma hunge nyaya iyi yakaenda kukoti, ndo wakaiendesa kukoti, takaenda kukoti akatonga yakapera. Nhasi wakauya nayo kuno
takatera sowani takanga tiri wasungwa panguva idzodzo dzese dzokuenda kukoti nokuuya kuno. Tauya kuno achoresa hawana kukunda, wakangouya the first day rawauya kupresenda nyaya pamwe apa pese hawana kusvikana, hawana kuuya kusvikira na dare rati aiwa apa hapana nyaya. Dare ramboti chiuya nemahwitinesi, wakati shuwa mahwitinesi ndinawo, kubva ipapo hawana kuuya kusvikana nhasi. Sokuti mari yamutaura kuti yedare ndinopurazira ndichiti mari yedare rawakakwira iroro kuti mwana wangu akarara nomombe hawana kubhadhara, kusvika nhasi futi hawana kubhadhara. Semaflies nokwabushu hawana kubhadhara. Mari yedare yacho wakangobhadhara $10 isingakanganisi kusvika nanhasi. Saka ndatadzwa kuziva kuti zvikureva kuti kudii. Iyozvi pamusoro mwana wangu tanga anga anourongwa hwokuti aroore muna December. Mukadzi paakangonzwa nyaya dzichibuda pasocial media akati ai nini nozvako bodo ndo maitire enyu. Iyo zvaako musha patogara uko haako akati baba regai ndibuda ndokuti chimiro handichisina. asi nemonera mune singasotenderera ndinoona kuti mwana wenyu yanga ane right yekuklema kusvibiswa zvikara pano kuti mumuklema zita rakasvika ndiri mwana wenyu anditi akauya kuroa mheni yake vabva yatopota nosakutia sojiranachifanira kuklema kuti so mwana wenyu ndiye anouya kuzoklema madamages ake kuna baba. Iyo kwamushi yakatongwa yakatiwa judgment. Right. Matiwa judgment yenu yakatadza kubhadhara. Kwamushi makadzokera here kundoti judgment yamukanditrai munhu anga kubhadhara. Ndakadzokera kakawanda. Ndakatodi pakutanga akamboti mudzimai wangu ari kurwara. Zvikachinzi ndiye chioreso. Kwamusha ndikune mangazi enda kutenda chikonzi kwamusha ndabhadhara mari yechikonzi judgment iko kubhadhara mari yenyu yechikonzi yopera nyaya kwamusha iyo mwana wenyu toidhilanauya mawiri ana ndaita changamiri ndekuti onini ndakanga ndapindirawo mukuroora kwomwana wangu. Ndakambopindawo kunyengeredza vabereki vomukadzi muroora uye kuti imwe hapana nyaya apa ndatoona kuti inobva ndabatanidziwa chinhu achatoda kutaura kwamuri ndechekuti muri mulida you are a leader, mune responsibility yekubatanidza vanhu. Ndizvozvo kana muchibatanidza vanhu it means munofanira kudzidzirawo kuregerera zvimwe zvinuka. Wamatorova chikudzoka kunyaya ye2207 tiramba tichingotendedza nyaya idzodzo. Muri kutotendera Satani kuti agare munzvimbo menyu kana vachimoni chavanoita se zvimwe zvacho munoitawo muchiita muchidiwa ndimoto zvakapfuura kuitira kuti mufambire mberi because muri leader. Ndizvo atotenda baba. Changamire. Mhosva dzifanira kuramba dzichingopara. Mhosva dzifanira kuramba dzichingopara. Kanzwa history yemurume uyu musungwa uyu yaitsika yake. Vakaenda kwaChief Bush haana kubhadhara. Akanzi abhadhare kutongwa kwake, mari yedare haana kubhadhara. Akanzi abhadhare kutongwa kwaakaita haana kubhadhara. Ava baba vawira zita ravo sedzinza kunzi ukanyenga mumba kuzwa kutaparara. Munhu aida kuroorwa akabva apindura kuti ndo zvamunoita kudzinza kwenyu. Saka uyu akabuda munomu manje iye dare remunomu haana kubhadhara. Akabuda munomu achifamba chete kuti ava salida anoenda kusvika kuvhireji kuti handazvo handinoitwa maenda kumadzimambo maviri vatiitei imimi matodze taibuda kutsvaga mwana wenyu.
saka uyo ari kugena ground. Saka mhosva icharamba ichiparwa changamire zvokuti vanhu avo verudzi uru changamire havasi kurespekta madzimambo. Pabusha hana zvakaitwa kuri kufutira kuti kuita achasvika akakoita zvatoda ka. Ona zvimwe zvacho ka isi kuti nyaya iyi ine ikuinvova kuti koti ine koti pamberi yakatonga nyaya yakati sichanja mugomana ikoti iri superior pane imwe akanzi haana mhosva nekoti. Saka zvinochireva kuti isusu okuno akavaitira kuti nyaya iyi changamira vakati nyaya iyi hakusisina chii hakusina zvokuti kana idefense kune mufana anogona kutaura kuti no ndakanyeperwa, munhu wese anonyeperwa. Asi chokwadi ndechekuti mungomana haana kurara nei munhu uyo ataura anyepa asi zvabuda pachena kuti haana kudi kodiro yakataura zvadaro. Saka tiri kuti isusu mukunzwa chakamira munhu baba vavana kuti vauya kunoripota nyaya yekuti mwana wavo akanyenga mwana vanondiripota deformation of character yekuti takapomerwa mhosva isi tisina mhosva. Ndo nyaya yandanzwa yavaripota yekusvibiswa zita. Pamusoro yana ndada kuunza kumumangaro baba munoyera chii mushande kuti kwamureva nduni amugere mune masabuku anditi kune madzimambo mukunzwika kuti mimi makamboita mudariro rimwe remadzimambo vanobuda musina chamaripira nhasi makusana nemapiro afuta kushedzera mumatare emadzimambo mukuoneka mukuuya muri munhu musina chamukugona kuripira kuti zvekare. Isusu makurukota mambo tichinzwa kuti kune nhoroondo dzimwe urungu atipinde mudare renyu but tichiona kuti mumapapu mukusika mumatare madzimambo kudza kwacho munofuka tinge taona kuti kwanyanyitsa makudzidza madzimambo yakaraswa futi muno munyaya asina kuuya imimi nhasi mopinda mobuda apo mhofu hamuna kusiya kana dhora kana senti munomu zinorevei tu mune nhau dzedeformation kuti makutotukirira vamwe varudzika akanotatura kunyika ati mombe dzozodinya dzacho hadzichabude futi mune zvakanaka. Inini chandangoshora mhofu kuti mimi kana muri munhu muvanhu hamufaniri kudzidza matare emadzimambo. Mambo vangabve kumba kudhiraivha kuuya pano kusvika mimi chipinda chete mongobuda kunge munhu asingazivi kwasabhuku chaiko kunoripira nekukura kwamaita mune makore enyu tikuona kunge makudzidza. Sisi ndo paya tinozokubata yekuti ayo kana kune mari inodiwa tine kodzero kuenda nemi tonokuisa mumaseo emapurisa anouya nemari edare zokutorera ipopo tozoziva kuti mwakugona kuripira nekuti tikakuona makudzidza madzimambo kureva kuti nyika yatotengwa kayapeni pagadzise muri ipapo mupadaire mambo zvakanaka nekuti hazvizobuda maita baba soro mataura soro rakanaka vanhu vakadzidzisa dare dzere vanhu dare imi musati kana musatamba nechangamiri muchiita zvamunoita kana wapiwa samuni uya akatakura tunhu twako twaunoziva kuti unonobhatara samuni uya akaronga mazuva ako kuzi kuti muswera kuchitendedza dare nyaya dzamambo dzakawanda dzekutonga muno musati kuwesitira mambo dare nguva shwa samuni rakauya musawesitira dare nguva paripo pari kuongewa ndakarinchera mbututu kune kurudzi kumbututu takachera gomo rakadai so ndichiti ndiwane mari haana kuuya mari ndakabuda ndikudzoinji mangarirwa mambo ndiwe nemari dari mambo nyaya yekutaura mabushu auna ukukwete ndizvo ndakabhadhara $30 kwaidiwa mari kwaidiwa $35 kunoku wakauya ukamamara tikakuti bhadhara mari yedare ukati zvavharana ndichauya kudare saka chokutanga chatinoda kukuudza ndechekuti isisu matare emadzimambo munhu tikakuti huya for 2 times
singatendi kuti nyaya inotongwa usiku yopuwa judgment usiku. Chokutanga chandida kukuzivisa ndechekuti paipokati iwewe andinambari ndichitikuya nyaya yemukomana wakamhangarira takairasa takaitonga tikaona isina uchapupu nokusauya kwako out naye. Nhasi uno nyaya yomumhangari wanova wakanzi namushu bhadhara mbudzi 3 nhatu igore ripi kwese ikoko kushaya kuzvidza imbomira usana kwambuma kuzvidza nokuti kana pano 4 5 years 6 years kushaya chete wakaenda tadza here kuti sabu sokugarisana ndaona imbodzi ndiri kutsvaga vaitadza kuzokuregerera saka iwe uri ndururani ururani hwako hwekuzvidza madzimambo kuti handibhadhare mari dzigare vachangoita nadzo. Saka isu tiri kuti changamiri anofanira kuripira baba zvakanzi aripire mbudzi nachuchu mari yedu yedari tinoida musi watupe zvokuti uri kushaya uri kudii hatinei nazvo zvataronzi ukapinda masales hama dzinoya chokuchoku inenzeri yapa iri kutadza kuwanika chokuchoku siku ndimi munenge muchiti hatinei nomadzimambo nemasako nyaya yaari kutaura kuti yakanzi mbudzi nhatu yakanzi mbudzi 2 ari kutaura zvekuti kana muri kufona munokwanisa kufonera saka ndakakonisa kutaura ndichiti saka zvadaro handogona kukangana ndichitaura nyaya yangu ndopakanyimi kutuka kwamakaitwa muchidimbu chiri kuti musi wa 2 February mbudzi dzakachaiwa dzidzidziwe 2 February kana kuti chikodzi isu zvakapusha havana kwenda kubhadhara chikodzi chakapusha ndisabhuku ndozisira mambo kuti vasimbe kuita basa ravo hunge vaibhadhara chikodzi chiri kuuya mira zvekutanga musi wa 3 nomusi wa 2 uya kubhadhara changamiri inini pamwe kutadza kunzwa kwangu kwandiri kuita murume uyu akauya akaripota munomu kuti anyengerwa mubombe nemwana wevava ndiye akauya noripota ka haana kuuya kudai makati next date haana kuuya kudai haana kuuya kudai nemari yacho haana kubhadhara kudodzera kuti nyaya iri mudare muno ndizvozvoke tererai iri mudare muno kuraswa kana kusaraswa ijudgment iri mudare ripi vachipi chipadzi uyu murume uyu akaenda kukotu mwana womukomana uyu akasvika akanzi haana mhosva ndizvozvo nhasi ava vauya ava kuti nemwana wangu iye nedzinza rangu zita rangu inini rekuti chitate rasviba ndozvawira baba rasviba pane nyaya ndipekuti radi rasviba mamwe zuro akavatuka vachigova mbeu yapresident ndizvozvo nhasi obva vatera futi kumumba imwe chete iyoyo manyenga munhu mongobutete apaita changa inini pane nyaya yangu padeformation of character kana muno munhu asi changamene musingakwanise kuitoka kuti mwani wacho gahapa ava ngo vanotora mwana awe muipe judgment nyaya pamusoro nyaya yokuti akatukana nevanhu ndofungainenge 6 years kana 7 years tatukana nababa waishaya here judgment sitaura kuti wakandibhadhara wakandibhadhara 6 years ava maingoti aiwa 6 years avasipa pavazobhadhara pavazoenda mumhangara vakaenda mumhangara amene kuti kavaitira chichi kandipa makore akutaura iwe vaifana kukabhadhara ukapedzana nawo uyanana nasabuku wako nauyo akaitika mambo nauyo akaitika kutaura kwandakaita
inini nawe ndakabva ndaitaura nyaya yangu ndopakadzi baba kuti mutuke imimi nawe yakaitika ndekuti wanzotaura mama wanzichi kandi ndikuzoona kuti wati unokangama watokangama totaura mama muno munoti kugadzira yako nyaya yawavirira munomu haune nayo kuda kugadzira yako wazibhadhara kusvika musi wa 2 nyaya yako yapera kana uchida kusaina inosaina budzidzo wako yokusvibidza zita changamira masesa vana vapanai nyaya dzinenge dzikaitwa nekoti koti ine zvainotarisa nokuti nyaya haina kuitika nezuro kana kuti gore rapera koti kana yatarisa dare renyu rinozogara pasi rozoziva kuti eji yemwana nezvekutaura nemahwitinesi akutaura nawo zvauya asi mutemo neeji yemwana hazvitendere kuti titonge mwana nokuti mwana anga ane eji yokuchi isingatendere kuti atonge mwana saka dare rikazviongorora izvisvika dare rinoramambo rapaudzisire nekuti hatikwanisi kuti tirambe tikaita tichitonga nyaya yemwana anga andaeji nokuti nhasi abuda muandaeji nokuti anogona kuya nemahwitinesi nhasi ekuti zveshuwa mombe witness nouyu auya namahwitinesi ake asi ikaitika mwana ari underage ezvino mwana abuda muti muunderage ndosaka asesa vanga vati iyo ngatiitese vanga vatopaona ipapo saka iyi yekuti wasvikidzwa zita inodzoka futi pari munyaya ikaitika mwana ari ezvino mwana munyaya ikaitika munhu ane 30 years asi ikaitika mwana ane 14 years haina kunzi ngoteererai vakanga vasipo kunzwa kunosiyana payakanotongwa yanga ari pasi pamakore handiti zvikanzwa kunyepera mwana ndobva muno maazviyachimhangana ndokuzvo mumwe chete kuti munhu yakarara nechii mushure mokunge paitika nyaya yekunzi aida kutosimudza imwe nyaya yakanga yaitika ida kurandidzira yacho handiti ndopaakafurirwa kunzi enda kunomhangana nyaya iye nyaya iye ndobvataita muno haana kuuya isu pakutanga pachiita kuti enda kunotora mahwitinesi ako witness kana uchititsa nyaya ikaitwa hauna kugutsikana kukoti enda unotora mapepa kukoti zviriko unouya namachemedze bhobho ndiangatisabhu takaitonga muno ndobva aenda uya haana kuya nemahwitinesi unoratidza kuti aitaura zvekunyepa kwete kuti takairasa chita mwana ayanda ii haana kuuya kuzopupura nyaya dzani saka inyepera munhu ndopatikairasa nokuti danga usinganyepere dako aina bhobho machemedze wakanotora mapepa atakakutotora iyo takairasa pamusorema ipe vanhu nhau yabhobho machemedze manga mati ndinhingire makazoti aiwa isabhuku iwe ndounoyanani aiwa asi tikazvinamba tati iwewe ihwitinesi yako bhobho aiwa yanga iri witness yevava kwete yangu inini because ava vakati sabhuku akati sabhuku bhobho machemedze nakati pakatongwa nyaya iyi bhobho machemedze akanga aripo handizvaere zvamakataura makanzika ina bhobho machemedze makauya naye aiwa vakataura ava kuchimuya nabhobho machemedze vaida kuhwitinisirwa chika ava vaida kuhwitinisirwa chiki imini ndimaita kahwitinesi yokutongokuita ndobva manzi uyai naye sezvo ndiaiva ari sabhuku makauya naye here mnakuya naye nakuti aiwa ndouyu witness kodai witnesiwe chiya aikode kungosorora nyaya mudzimbo mukaonamo munhu akutadzira kuti ndoda kuti nepaka ndimufikise hazvisirizvo deformation of character kana mati muridzi anouya akasvibizwa because kumatare vanoti kumamajestri ikatongwa kana uda ukanibira unobhadhara kugovernment nokuenda mujeri asi zvinhu zvangu inini hazvina kudzoka unedzoka kuna mama kana ukarepa mwana wangu unoenda uko asi kuno kunouya futi kuchiwana zvinodise mune nyaya
Saka namati anobhadhara anouya kuripota mwana wavo nomuudza uya kuripota yakasvibiswa. Iwe wenda kusaina mbudzi dzigone nadzimainariswa 2 February sanga pano. Ndikukumbira kutaura mamudhishi. Pandakundikana kuya ndakuwara zimbo. Mairairira ndikatadza kuuya dai panga pane phone number semanyira mama akaita pasamone dai ndakafona asi number mairairira shoko kana kukamira hamuna adzimai hamuna mwana havana vakarara enda musaina simukai musaina swachu